vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga uchitopa changu. Iniwo mukoma ndiri mufundisi, but ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura. So I have been keeping this confession in my heart for a very long time. Ende ndinotoziva kutoti chivanhu chiriko, ende kana chivanhu chikasagadziriswa pane zvimwe zvinozoitika zvekuti unenge wava kutokanganisira vamwe vanhu upenyu hwavo. So inini mukoma chipo chiripo pandiri ndechekuti ndinogona kuuchika. Amai vanguwo futi ndo chipo chainge chiri pavari, vaigona kuuchika. So far ndava nevakadzi vakawanda avo vandakauchika. I think vanotosvika kuma 47 vemuchechi medu. Ndinozongovanamatira zvangu, but ndino zvandinozongovapa, but ndinowanzo kungopa like munhu mvura iyoyo dzimwe nguva ndinenge ndazongoimwaya bute. But dambudziko riripo mukoma nderekuti inini handina kuzogadzirirwa chivanhu icho chainge chiri pandiri, chainge chichida kugadziriswa, nekuda kwekuti ndainge ndakazviudza kuti izvi zvemidzimu zvine madhimoni mukati. Saka ivo amai vangu vainge vari n'anga, vainge vachitorapa, uye zvekare baba vangu naivo vainge vachirapa, but baba vangu vainge vakawandira kumaherbs. But kudzinza kwandinobva inini zvinonzi vanhu vainge vachinyanya kuita zvemanjuzu izvi, uye zvekare nditori nenguva dzekutoti ndinotorota nditori kumvura ndichitoswima nevamwe vasikana vanenge vakanaka zvisingaite. Saka mukoma, ini ndakazoti ndabva kumusha ndauya kuHarare ndava kutodzidza zvangu paUZ. Saka ndakabva ndazotanga kuenda kuchechi, ndikabva ndatoona kutoti Scripture Union ndainge ndichiifarira zvisingaite. Ndikabva ndazozviudza kuti inini calling yangu yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mufundisi. Ende vanhu vazhinji ava vanozozviti ivo vane calling yekuva a pastor. Most of them ivo vanenge vaine zvinenge zviri pavari, but sezvo isusu takazotongozviudza kuti izvi zvemidzimu zvine madhimoni mukati, that is why tisingazodi kuva associated kumidzimu yedu. Ende inini mukoma nanhasi uno ndichiri nenharo, even though I can see the effects of denying chivanhu chiri pandiri. So mukoma nacho ipapo ndiri kuBible school ndo pandakabva ndazosangana nemudzimai wangu. Unfortunately mudzimai wangu wekutanga akazoshayika zvake. Saka mudzimai wangu uyu achizonoshaika yainge iri nyaya iyoyo yekuti aiti pose paya kana inini ndikabudirwa, then she used to pray casting out that spirit. Saka pane umwe musi uyo pandakabva ndazoti pandakazomuka mushure mekunge ndabudirwa, because when it was happening hapana kana chandaimbonzwisisa, akabva azondiudza kuti mweya wacho wainge uchitaura pandiri wainge wakamuudza iye kuti iwewe ndiwe wandava kuda kupedzerana newe. Saka mudzimai wangu akabva azorwara zvainge zvisina kana tsarukano. Kana musati mambosangana nematambudziko, it is quite easy to judge someone uyo anenge achitaura nyaya yake. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndabva kuBible school kuya, then amai nababa vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kumba. Ndokubva ndazoenda kuya ndakatanga ndaenda ndiri ndoga, because mudzimai wangu she did not want to associate herself with my parents, since ivo amai nababa vainge vachiita zvekurapa. Saka most of the times ndaingoenda zvangu kumusha ndiri ndega, uye zvekare ndaitoti kana ndichienda kumusha kunoona vabereki vangu ndaitoenda ndakatsanya, ndichiitira kuti madhimoni avo asazonditevera pandinenge ndava kudzoka kuHarare. So ndakati ndasvika kuya ndikabva ndatoona kutoti paine vehukama vainge varipo. Saka vakabva vazotaura neni vachiti ivo vainge vachida kugadzira chivanhu chainge chiri pandiri, because pane vamwe amai nini, mudzimai wemunin'ina wababa uyo ainge achienda kune imwe chechi kumasowe. Saka ainge akapiwa chiprofita chekuti mukadzi wangu nekufamba kwenguva nekuda kwenharo dzake ainge achazofa. Mukoma, ndakabva ndatongoti I rebuke you and I rebuke the prophet who gave you that false prophecy. Vanhu ndobva vatoona kuti ini nharo ndainge nditori nadzo. Zvino mukoma nacho ndakati
zuva iro randaifanira kuti ndinge ndichidzoka kuHarare ndokubva ndachizobudirwa. Zuva randaifanira kuti ndinge ndichizosimuka ndichibva kumusha ndichidzoka kuHarare ndo pandakabva ndazobudirwa, but inini handitombozivi kuti pandakabudirwa ndainge ndichiita sei. Ndakazotoita zvekutoudzwawo zvandainge ndichitaura, iwo mweya wacho wainge uchiti iwo ndiwo wainge wakandichengetedza, uye zvekare ndiwo wainge wakandipa chipo chekuti ndinge ndichiunganirwa nevanhu, but inini mweya iwoyo ndainge ndichiuvhairira. Saka mweya wacho wainge wava kutaura kuti zviri nani kuti ndinge ndichimuuraya. Then my relatives would tell me kuti mweya wataura zvakati, but I'll just rebuke them, ndichivaudza kuti that was just a demonic spirit. Zvadaro ndakabva ndazofonera mukadzi wangu ndikabva ndamuudza kuti I wanted her to come so that she can help me in prayer, because I wanted to cast out this demonic spirit that was possessing me. Saka mukadzi wangu akabva azouya. My wife, she was a prayer warrior, handidi kukunyemperai. Akati auya ndokubva tatanga kunamata. Pakabva pazouyawo imwe n'anga, because ivo vainge vava kuti zviri nani kuti tinge tichingokumbirira mudzimu wacho unge uchizoregedza kubuda, because iwo zvawainge votaura wainge vava kuti aiwa hazvinetsi kana iye achiti asarudza kunamata. Ndoda kuona kuti mukuru ndiani, ndoda kuona kuti mukuru wacho pakati pake neni ndiani. Wainge uchitaura iwo uchiti wainge uchida kumbondiratidza kuti une masimba, uchiti nerimwe zuva wainge uchazongoti ndichidhiraivha paya wobva wazongotakura motikari, wobva wazongoturika motikari yacho mumuti. Saka ivo vakabva vati izvi zvainge zvichireva kufa kwangu. Saka vakabva vazodana imwe n'anga kuti inge ichitaura nemweya uya wasekuru wainge uchinzi ndo waipota uchindigara. Saka nemudzimai takabva tanamata, mukoma takabva tatanga kutsanya. Takatsanya for 2 good days, n'anga iyaya iripo tichinamata. Pane dzimwe nguva dzekuti prayer inoshanda, but mukomanashi inini chandakaona ndechekuti prayer inongodhileya chete, kana kuri kunzi kana uine chivanhu chinenge chiri pauri unenge uchingovharavhara uchingoita madelaying tactics, but vekwako kana kuri kunzi kana vaine simba vanozotoita by force. Vamwe ndo vanongoramwa vobva vangokufuratira. Iwe unokwanisa kutoona sekunge life yako iri kuendeka, but zvinokwanisa kuzoomera vana vako iwewe usisipo. So, ipapo mukomanashi nemudzimai takati tiri pa day and night fasting. N'anga iya ndo payakabva yazoti yainge ichida kuti uyo mweya wasekuru wainge uchibuda pandiri unge uchibuda pamudzimai wangu. Nemudzimai wangu mukoma takabva tatanga kunamata. Tichinamata kudaro mukoma, hei, ndakabva ndatanga kutonzwa mudzimai wangu ava kujova, achijova mukoma agodzova, ende achijova kudaro akabva ati anoda doro mukomanashi. Ndokubva atotengerwa doro riya, akabva atotanga kutonwa chibuku. Apa she was a prayer warrior, akanwa doro riya mukoma zvekuti kana ndega ndakashamisika. Ipapo ndo pandakabva ndazobatwa neimwe confusion, because mudzimai wangu ndaimuziva kuti she was someone who was very powerful in prayer, but still ndakaramba ndichingonamata. But kubva ipapo manje there was doubt in my heart. Takazodzoka zvedu kuHarare, but we had doubt in our hearts, because with everything that had happened tainge tarakidzwa nemudzimu wasekuru kuti iwo wainge uine simba kuti darika isusu. Takati tadzoka zvedu, because of my wife I told myself kuti inini ndainge ndisina chivanhu chainge chiri pandiri chandainge ndichazogadzirisa. When my mom was about to pass away, vakandidana vakabva vati mwanangu, dai wazama kuti unge uchigadzirisa chivanhu chiri pauri inini ndisati ndafa mwanangu. Ndati ndakabva ndaramba mukoma. Amai vakazoti vashaika, ndokubva ndatanga zvekare kubudirwa. And sometimes I would feel kuti ndava kuda kubudirwa even pandainge nditori muchechi. Mudzimai wangu ndipo paakazoti one day mushure mekunge ndabudirwa ndokubva atanga kunamata achicasta out that spirit of my grandfather. Then mweya wavo sekuru hanzi ndopa wakabva wazotaura naye akabva ati iwe ndiwe uri kuda kuparadza musha wangu, ndichaona kuti ndichaita sei newe. Mudzimai wangu ndokubva azorwara akabva azoshaika. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ya, pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zviriko here izvi, regedzai tibva taenda panyedu
inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakabatanidza moyo wechidhoma nemoyo wemwana wangu musikana first born, ndikabva ndaita mhiko so yekuti mwana wangu uyo afanire kuti ange achizoroorwa, uye zvekare kana kuri kuzonzi akazopfimbwa nemukomana uyo anenge amupfimba, kana vakabva vazotanga kudanana, then mukomana uyo waanenge achidanana naye anofanira kuti ange achizoroorwa nechidhoma changu kusvika afa. Zvino ndakati ndava successful in business, hama dzangu ndo padzakabva dzazotanga manje kuya dzichindikumbirawo mari. Ndakambotanga ndichavabatsira, but pane umwe weukama uyo akabva azotora mari yangu ndokubva azoenda akabva azonoigadzira. Zvino akati agadzira mari yangu ndainge ndava kungogara ndichingobirwa, uye zvekare zvinhu zvangu zvainge zvava kusafamba zvakanaka. Saka mukuzonofambawo ndakatanga ndichienda kumaprofita, ndikabva ndatoona kutoti maprofita vari kutonditambisira nguva yangu, ndokubva ndazoenda kune imwe n'anga. Ndakati ndaenda kun'anga iyo yakabva yazondipa maoptions, ikabva yati uri kuda kuti ndinge ndichishanda newe nedare rakachena here kana kuti nerimwe racho. Saka ipapo ndakabva ndatonzwisisa kuti rimwe dare rainge riri dare rekuti kunyange munhu kuuraya unotouraya. Ndikabva ndati sekuru ndikuda kuti tinge tichidhila nerimwe dare racho, because inini ndaneta nekungoshandiswa nemunhu mutema. So ivo vakabva vazoti it was okay, ndokubva vazoburitsa rimwe glazi ravo iro ravanoshandisa mudare rimwe racho iroro, ndokubva vazondiratidza uyo wacho ainge akatora mari yangu akabva azoigadzira. Saka iye uyo ainge akatora mari yangu ainge aine kumwe kun'anga kwake kwaainge akaenda. Saka paakauya kumba achindikumbira mari, achaita sekunge ari kukumbira mari yefees yemwana wake, ndokubva ndazomupa mari iyaya. Saka iye ainge aine umwe mushonga waainge akapiwa, saka mushonga iwoyo akatongousiya muspare bedroom umo maainge achirara nemwana wangu, ndokubva angousiya mushonga uyauya. So akabva azotora mari yangu ndokubva azoenda nayo kun'anga yake, then vakabva vazopinda musango. Saka mari yangu yakabva yazosungwa nemucheka mutsvuku, vakabva vazoenda pamuhacha. Vakati vasvika pamuhacha paya ndokubva vazosiya vasungirira mari yangu iyoyo. Saka ndokutosunga kwavainge vakaitawo chiraramo changu. Ndakarwadziwa, mwoyo wangu wakarwadza, but sekuru vaya vakabva vazoti chitora banga unge uchimubaya munhu uyu. Ndokubva ndazovabaya gogo vaya. Ndakati ndavabaya mukoma, ndokubva tazonzwa kuti vainge vashayika. So after rufu rwavo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kwavari sekuru vaya vainge vachizondibvisa bvuri ravo gogo, nekuda kwekuti vainge vachinzi vainge vachazongoramba vachingonditeverera, mweya wavo waizoramba uchingonditeverera. Saka ndakazoenda kuya, then n'anga iya ndopa yakabva yazoti da kuti ndinge ndichikupa mukana wekuti unge uchimutsiridza bhizinesi rako, unoda here? Ndokubva ndabvuma. Vakabva vati mhiko dzose idzo dzandichange ndichizokupa uchazokwanisa here kudzitevedzera muzukuru? Hauzodzikanganise here mhiko dzose? Ndikabva ndati hongu, ndinogona kuzodzitevedzera. Zvino sezvamunongozivawo kuti n'anga mukutaura kwadzo dzimwe nguva vanenge vachikuudza zvimwe zvinhu zvekuti iwe unenge uchingobvumira kunyange usinganzwisisi kuti vanenge vachida kukuudza kuti kudii. Saka ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti after each and every 3 months ndobva ndadzokera kumusha, ndobva ndaenda paguva rababa vangu, ndobva ndatora ivhu, ndobva ndazogeza. Kana ndapedza kugeza ndobva ndazotora mvura iya inenge yasara mubhaketi, ndobva ndadzokera zvekare paguva rababa vangu, ndobva ndanodira mvura iya yakuri kudzinga dzimwe mhepo dzainge dzichazotevererana neni. Zvino mukoma, pandakaona kuti mabhizinesis angu ainge asimukira, ndakabva ndazosiyana nazvo, because each and every time ndainge ndichiti kana ndikaenda kumusha ndaibva ndatanga kutamba chamuhwande nehama dzangu, ndisingadi kuti vange vachizoona kuti izvi ndo zvandainge ndichiita. So ndainge ndava kutya kubatwa nehama dzangu, ndikabva ndazosiyana nazvo. Iniwo kusatoziva kutoti kutosiyana kwandainge ndakaita nazvo kwainge kuri kutoputsa kwangu mhiko kwandakatoita ikoko. So mukoma nashi ndakazoti zvinhu pazvakatanga kuoma ndikabva ndadzokera zvekare kwavari sekuru vaya. Saka sekuru vaya vakabva vazoti wakaputsa mhiko dzako iwe, nekuti ndakakuudza kuti after each and every 3 months unofanira kuti unge uchienda kunonokora ivhu
repaguva rababa vako. Kana wapedza kugeza ubva wazodira zvekare mvura iya. But sekuru vaya ndakavaudza kuti ndainge ndakatombopotsa ndakabatwa nehama dzangu, vakabva vati mhiko imhiko, unofanira kuti unge uchidzitevedzera. Saka vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichidhila nacho chidhoma chiya nekuda kwekuti mushonga wacho wainge wapanduka. Saka chidhoma chiya vakabva vazochidana mudare, ndokubva vazodana umwe mwana ainge akaita wechidiki, ndokubva vazoti mweya wechidhoma chiya unge uchizogara paari mwana uya. Saka chidhoma chiya chakabva chazotanga kutaura chichiti ndinoda mwana wake musikana, iye mwana wake waanodisisa musikana uyu, nekuti ndatotanga kutomushandira ende handisati ndatanga kumushandira murume uyu wamunoona agere apa, ndoda kuti ndinge ndichizomupa imwe mari yakawanda zvekuti panoverengwa vapfumi iye anofanira kuti naiyewo zita rake ringe richizotaurwa, nekuti ndikuda kuti ndinge ndichizomushandira. Then mwana uya akabva atodona pasi, akabva atanga kugwina achibuda furo. Sekuru vaya vakabva vazomugadzira, then ndikabva ndazobvuma, ndikabva ndazoudza mweya uya wechidhoma chiya chainge chichinzi chainge chapanduka, ndikabva ndazochipa mwana wangu, chikabva chati handidi kuti ange achizoroorwa, nekuti kana akangoroorwa kana kuti akatanga kudanana nemukomana waanenge achidanana naye, ndinouraya kaini, ndinorova munhu kusvika afa. Saka ndidzo mhiko dzacho idzodzo dzandakazoita ndichigadzirisa mhiko dzangu dzekutanga dzandainge ndakakanganisa. Hei vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndakidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakaitawo dhiri nasabhuku vekuvillage uko kwandinobva. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pane kumwe kunzvimbo kwandakambogara kune imwe province ndisingadi angu kutaura nezita. Saka ndakati ndichigara kwekwe ndakabva ndazotanga manje kuwirirana neumwe mufana uyu akabva azondiudza kuti iye ainge ari nherera. Ndakabva ndachizotanga manje kudanana nemudzimai wake. Saka mudzimai wacho manje akabva azoti ainge achida kuti ange achitorera murume wake mari iyo yainge ainayo, because akandiudza kuti murume wacho ainge akwanisa kusevha mari yainge ichikwana iyo kuita 32,000 rands. Saka ainge achitsvaka nzira dzekuti ange achimutorera mari iyoyo. So mukoma ndakabva ndazotaura nemukadzi wacho ndokubva ndamuudza kuti zvatava kuita panapa iwe uchimukurudzira kuti ange achitsvaka musha. Saka ndakabva ndazomuudza kuti kumaraini kwedu ndaikwanisa kumutengera stand, ndokubva tatoita madhiri paya, but takatoita madhiri nasabhuku, ndokubva tazomunyudza tikabva tazogovana mari. Takagovana ma10,000 iniwo ndakatora 10, sabhuku vakatora 10, then mukadzi wacho ndokubva azotorawo 12 akabva azotiza. But mukoma zvinhu izvi zvandakaita ndinozviziva hangu kuti hazvisi zvinhu zvakanaka zvandakaita. Ndakangoti ndatora mari iya ndokubva ndazoenda kumusha, ndikabva ndasvika ndichipawo sabhuku yavo mari, ndokubva ndazodzoka. Pandakadzoka kuno kuSouth Africa ndikabva ndazochinja kwekugara, iko zvino ndava kugara zvangu kune imwe province. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomana zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. So mwanasikana uyo akatumidzira voice note rake riya randaka posta nezuro. Saka ndazokwanisa kuti ndige ndichimutengerawo data, ndamutengera 20 gig. Saka let's hope kuti achakwanisawo kuzouploadawo mavideos ake achingoitawo zvaanenge achiita. Saka ndichange ndizokumbirawo kuti munge muchizosapotawo channel yake, because nyaya yake inorwadza. Zvimwe kuda akakwanisawo kuita vlogging dzake, zvimwe kuda anokwanisawo kuzotowanawo something so that akwanise kuzozvichengeta iye uye achizvichengeterawo mwana wake. So kana kuri kunzi akaposta video raanenge aposta, please munongozamawo kuti munge muchizoendawo kuchannel kwake mungonosiyawo masub, uye zvekare muchimubatsirawo kuti ange achizokwanisa kuitawo content inonakidza.